Ladies and gentlemen, welcome back to Live Prime TV. Nhasi tauya tine nyaya yemuimbi ane mukurumbira muzimu hip hop anoitwa T-Gonz, hitmaker. Mamwe emasongs ake pane inonzi kwatinoenda kure kwatinobva kure, achiimba pamwe chete naAishan. T-Gonz is making waves on internet after he introduced what he calls musicians for ED. Right. Izvi tiri muperiod yekuti everyone, if not everyone, like people are hustling online using the name for ED. So T-Gonz is one of the founding members of 4ET group, but this one richimirira nema musicians. These groups they claim kuti the name for ED means for economic development. So this guy is accusing Prophet Magaya's bodyguard for a fraud. He's claiming that Magaya's bodyguard sold him a car which was smuggled, which means that car had no papers. It was a car that was stolen from South Africa. In this case, Yazara, by social media, they are asking questions. Others are looking for legitimacy of his claims. So T-Gonz nakunge achapia kucourt kuti ange achidefenda nyaya yake. Zvinova izvo zvinoita kuti judge vachizoisa warrant of arrest for T-Gonz because yesterday he didn't attend the court. He chose to go at Aquatic Complex in Chitungwiza, where Dr. Kudakwashi Tagore was addressing some members. Toda kuti tinyatsoziva kuti T-Gonz, is it because a former affiliate yeZANU-PF zvakaita kuti alay that allegation, or T-Gonz had already had beef with the Prophet Magaya, or he took advantage of the situation? Saka toda kuti mutiudze zvamunofunga mucomment section panyaya T-Gonz, kuti what is really going on. Zvekare tine muupdate yatinayo yatoda tingoti taurei. maZimbabwean content creators akawanda kune katendency kakuitika. Tine vanhu vari kucreata content, hatizivi kuti kurasika kwemaethics, kurasika kwechivanhu. I know hustling pays if you done it very well. If you do, what you need to do is to give people content that they like. So there's a tendency these days, ladies, I don't know kuti vasina content here, hamusina content here, what is going on? Because everyone is joining a crew of people who are making, I mean, it's more like adult content, because munhu angofunga kuenda painternet arongofugura, afunga kuenda painternet arongofugura. Zvatotedza kuziva kuti the spirit of ubuntu yaenda kupi, uyezve unhu hunotengwa here, kana kuti munhu you choose to be who you are. Vakuru vaibva vati angagove munhu sei asina unhu. I don't know what is happening these days. Hando content yakuitwa. Tikazoona pane vamwe madzibaba vakuita imwe adult content yakutotyisa. Vari pasocial media muri kungoona zviri kuitika, chii kutora nzvimbo. Hanzi madzimai vaenda kunouchikwa nekuita sei nekuita sei nekuita sei. Hazvitarisiki. Handizivi kuti mapurisa anenge achitiwo, uyezve law yeZimbabwe inenge ichitiwo ne that act
iri kuitwa pachena, zvisina nyadzi, zvisina kutya, zvisina chiremerera, zvinoparadza unhu hwedu semaZimbabweans. Polisi, machiefs dai vanga vatibatsira kuti kaunhu kakaita seaka kapere, because hatina kwatinosvika semhuri yeZimbabwe kana tichinge tichirarama kamuraramiro kakadai. Bye bye. Much love.